Tateguru, tokukwazisai kufamba kwenyu munzira. Aiwa, ndimi makati inokanyaira kanyamu kanyamu musango kududza sango rinochisasa muche hondo dzemusango. Moti fambei kusvika kuvazukuru venyu, vazukuru venyu vagere kukuchemai misi nenguva zuva nozuva kuti dai tasvika kuna sekuru tigobatsirwa nhamo nematambudziko zvigotaramuka. Vakuru novadiki chembere nohwara vagere kudzungaira mukati meupenyu hwenyu, asi vati regai tisvike pamberi pouso hwasekuru tigotambanudzwa. Ndo vazukuru venyu vati tiende kumhuka huru isingache hondo yemusango. Vati tiende kuvakuru kana ikava ngwena haiche hondo yemumvura. Votiza here vazukuru venyu vangaende kupiko? Nhasi unodzokono wopinda mumatare enyu, nokuti matare enyu ndo makuru. Vangatize vapinde mumuninga here? Vanotsika mabhonzo ewakafa. Vatize here kuenda musango? Vanorumwa nezvikara zvemusango. Nhasi unodzokono woti regai tiende kumudzimu mukuru Chaminuka, mbuya nehanda sekuru Kaguvi, vakuru vemakwenzi. Ndokusvika kwavaita vazukuru venyu, muvabatsire sekuru. Ndatenda hangu. Ah, senza. Pamusoroi, pamusoroi. Muritani mbumba dzese. Makadii zvenyu vanhu mese muri pano? Baritani, baritani babanja. Kwakadini kumisha yenyu? Namone matambudziko sekuru. Chabwino. Zvakanaka vazukuru. Zvinchitika paukara. Zvinoitika paupenyu kana vanhu muchirarama. Muziva mutengo unoitwa mutowa. Munoziva here muti wemutowa? Uvhevheri masiku manyinji kumutomo uvisi kumutomo udauma. Unorarama upenyu hwawo mutowa ndokuti rumwe rutivi runenge rwakaoma rumwe ruri runyoro. Masiku manyinji ruvhevheri padziko. Mazuva mazhinji uchirarama panyika. Zvakanaka vazukuru. So tichikurupa apa ndikuyangana pachita mfumo. Ah, muritani mfumo. Pamusoro apa ndichitarisa tarisa ndiri kuona pano pana Changamire pano. Mambo vedunhu rino vanova vahedhimeni Neshangwa. Muritani. Zvanzi makadini zvenyu vaNeshangwa? Apa mfumo muritani. Muritani umoyo. Kwakadini kumusha? Aiwa, kumba vatsvene. Imwe adandawa muritani. Ko vadandawa makadiniko? Ndimi duzvi remhondoro yenzvimbo ino kai? Muri kukwaziswa natateguru Tasvu. Chabwino. Zvinotendwa. Chakuyamba yamba apa mfumo wachita bwino kubora kwachita. Chekutanga shoko ratateguru Tasvu rekutanga vari kutenda kuna Changamire Hedhimeni Neshangwa. Zvanzi ndinokutendai nekuvapo kwenyu kwamaita pano. Ndinafara nafuna kureva rimodzi kumbumba zano idzi. Mhuri dzenyu dziri pano dzose Changamire, pane shoko rimwe chete riri kuda kutaurwa natateguru kumhuri idzi, imi muchinzwawo. Mamba. Manzwa here? Tikayangana kukara kuita mbumba idzi. Takatarisisa kugara kwakaita mhuri dzese dziri pano. Anangu achoka kutari, anangu achoka pafupi, o kuda siyana siyana kwachoka. Vamwe vabva kurefu, vamwe vabva padhuze, vamwe vabva kumhiri kwaZambezi kuZambia, vamwe vabva kuDRC, kwakasiyana siyana kwatabva tese, handizvo? Fara rangu rakuyamba kubwera kumachita machita kwakati ziva one. Shoko ratateguru Tasvu rekutanga nderekukubvunzai mese muri pano. Zvanzi kuuya kwamaita pano, maita kumanikidzwa here kuti muuye pano kana kuti mauya mega nekuda kwenyu? Mauya mega nekuda kwenyu? Nekuda kwenhamo dzenyu? Ndodzakupai kuti muuye pano? Aiwa, kana pane amanikidzwa ngataure kana ndamanikidzwa. Apa mukutawira rina. Aina sekuru hamusinanza kudaira nemazvo. Mabwera mweka omba kakatizana. Mauya mega nani mamanikidzwa. Nakuvutika kwathu ise pano ndo kwatipasa kubwera pano. Ube munthu andikatakuliwa kule ine kushupika kwangu tini ndikuduwala nepo tete tabwera kwa sekuru Tasvu nithandiziwe. Palibe munthu andikatengewa kumimoyo kwake ine ndikuduwala ndini tabwera pano. Murume umenyana kuti mbwere pano? Ndabwere ine pano ndikumba kuwawa ndine pano mchuno mwangu umu mukumba kuwawa paka ndingomwa ndabwera kuti ndizarapiwe pano ndibale. Unafanira kufuna kureva kubumba zingana vambo. Zvanzi iwe muzukuru une shoko rauda kutaurawo kumhuri zhinji yese sekuru. Hanzi nasekuru sumuka uya apa utaurewo tizwe shoko rako maringe nekuuya kwamaita pano. Hanzi tanga kuti pamusoro kune changamira vane shango vari pavo. Ya, chero ndichitongana kana wapedza. Sensa mambo vaedimeni. Kutenda ini ndinonzi Kodze. Ine munthu wabwera pano pamusoro yemuzukuru usati watanga kutaura ka pano tine vamwe vanhu vasinganzwe rurimi rwauri kutaura narwo. Kana uchikwanisa kutaura rurimi rwunatsa kunzwiwa neruzhinji rwese tokumbira tushandise rurimi irwo. Munthu wabwera pano wabwera yekha te kuno kubwera kuna teguru awa wabwera madambudziko yake iye kushupika kwake iye zamvuta iye kumuyi kwake pano tegura libobwera tsemera munthu kumuyi kwake kule te iwe wamba kuwa ninge ni pano jaira ndabwera pano ndikufuna kurapiwa chani kabaka chinena changu chidadzikira chikukwanisa nukwira mkazi so ine pano ndibwere ndirapi ndapiwa na teteguru. Aedimeni pane changu. Watendwa muzukuru. So ine ntchito yanga yakuyamba yamba ndinkata ntchito na sipejo. Saka nhau iripo basa ratateguru Tasva mainga pano munoda kuziviswa kuti basa ravo ravanoshanda vanoshandisa girazi. Zvandichiita pasipejo o penango pana vantu o materiko ayada patiwa vaye kare. Zvavanoita pagirazi ravo kana pane vamwe vanhu vanga vane umambara hwavo ushereketwa hwavo uye uyo vanga vakabatwa kare pamatare atateguru panapa. Kana ndakufuna kuchoka pamvuto. Kana sekuru vakuda kubuda munzvimbo vakuda kuenda. Muponda pasipejopo o ndokutsudzurani kuitira kuti o pandifuna kukonza go back sender murege kumana na mavuto. Zvanzi sekuru vanokupai girazi ravo motsika pagirazi ipapo vakwanise kukusunungurai kuti kana sekuru vagadzira mago back to sender asazokuvhiringidzaiwo zvekare imimi sevanhu manga makabata bata zvakashata. Mumvafara. Marizwa shoko ratateguru. Shiri ariboni. Urire mhetero. Sekuru shiri. Bwera na sipeja. Uya negirazi ratateguru apa. Angarike popona. Apo darike omwe pati. Bwera murapaji. Iwe mukomana iwe uya kunoku. Uya akofamba nepapa. Bwera. Enda umire nechepapa. Wadama uyangane sipeje. Pfugama utarise pagirazi apa. Sekuru vada kusunungura kuti mhepo dzakaipa kana vakuita go back to sender kana kugadzira mhiko dzavo dzavanogadzira dzisabatire pauri pasave nechakaipa chinorova iwewe. Mumba dzako dzikubona. Mhuri dzako dziri kupi muzukuru? Mudzimai wangu mumba yangu haina kuuya asi mudzimai asara kumunda. Asara kumuyi? Kumunda. Yamba weka manje apo urewedzera nako pasipeja. Omberera pagirazi apo tauri zita rako muzukuru. Ndini Mathias Nyamudzingwa. Ndakauya panapa kwasekuru Tasva ndichida kuvhenekewa. Ndauya kudaro. Dikira kupita kutsogoro. Mira kumhanya kumunda kumberi ikoko. Wewe ubora wataita pano utakakatiziwa. Zvanzi nasekuru kuuya kwakaita pano kwamanikidzwa here? Aiwa ndakauya kuzovhenekwa. Ndega. Ramuka. Chisumuka. Ima mene. Womita zvekumira ipapo. Pabora uzakakatiziwa wewe udaika weka chasha kumusoro ai. Hanzi paukauya iwe usina kumanikidzwa wakaisa wega tsambo dzako ka. Ine ndizvozvo. Chabwino. Iwe nkanira choka pasipeja. Naiwe muzukuru nyaya yedare rako rakabuda pagirazi apa paukauya kuzobatsirwa iwewe. Urapokana utatawira. Wakabvumirana nayo here nyaya yako kana kuti hauna kubvumirana nayo? Ndakabvumirana nayo ndakati ndechangu. Nyamanani iwe. Nyarai. Kuzani. Ukunezani? Zibantunzi. Ziba mvuri. Ziba mtunzi. Ziba mvuri. Ziba zipi? Dzakasungwa dzini. Tenga mozupa. Torai wani huku muke. Uyazvina kwa. Uyatamba. Ndise kuti atamba opera indi. Ayo pasi. Aiwa ipai uyu. Ah hamuna kuonana sekuru. Wale bwana zwiri. Oh wene two okay. Wene two. Wani sekuru. Eh bwana zwiri. Wene two. Sekuru wani sekuru. Ndokosha. Agogo atambo. Eh ndokoro pasa zwiri. Imozi imozi. Askana, askana. Ina mulepo. Ndio mulepo wako. Agogo atambo. Nyamdzima. Nyamdzima. Ndinde zvani izvi? Mo arikoni. Mo arikoni. Mo uyagare padhuze sekuru. Mo. Mo. Kosha baba wako zinzvani. Bvunza baba wako kuti ndinde zvani. Baba ndinde zvani. Rodzenga bona. Dairisa mzukuru azvinde zvani. Mongoro basa basa nani? Mshonga wakapiwa wakapiwa nani? Ah, saka kunama. Ah, saka kunyepa zvisi zvako. Mukadzi wacho uya. Iwe, kosha mwana wako. Bvunza murume wako. Aiya, kosha zvimpeka iwe. Bvunza bvunza izvonzika. Kana nunzika. Tore nunzika wana. Nemwana iwewe pokotedzana kana ina asina rugare. Ndatoda kutoenda kutosiyawo pamusha pacho papa. Iwe, iwe, penda mukurera manda nichoze ichi. Pamukutaura kutya sekuru abvisa nguni. Mo. Mo. Kosha madhara buno buno nawo Bvunza baba wako zvakanaka nako usavhundusire. Asi yega moyo pane musikana wangu ari kuHarare kuda kufa kurwara kuda kufa. Nazvini izvi. Nezvini. Handisi ndizvozvo here? Ah, usikuziva. Ah, usikuziva. Saka ndakunyembera kai. Ndezvimwewo zvakati wandei wandei sekuru. Wakune zvimwe kumusha zvasara kule. Aiwa ndine hama dzakawanda dzimwe dzacho. Apa una musikana hanzvadzi yako kunetsana ari Apa pane hanzvadzi yako kunetsana iri. Haana kuuya Ari pamoni. Ari kuuya panapa. Mwana chari poni. Mwana chari. Vagire. Vagire. Ndokora katenga mai yako. Ine utora mai yako. Ah, sokwanisa kurwara. Ndokona mukanyamuri nabhara. Ine muwatora nebhara. Eh. Furumira. Kumidza yabatsirwa. Ukaona kunetsana uyu, auda kuurayana uyu. Kunetsana uyu. Ukaona kunetsana uyu, uyu ndiye adawabaya nechinhu chake. Ngawai panorapiwa. Furumira bwere. Sabuku ariboni sabuku. Sabuku uyu sabuku. Polisi ya mfumu riboni. Mapurisa mambo. Mambo. Mapurisa mambo. Pana aripo. Eh, iwe. Bwana. Mapurisa mambo. Mapurisa mambo. Iwe kosha uyu. Iwe bvunza uyu. Pena mauchidziriwa. Pamauchidziriwa bvunza uri iwe. Tanga mupasa moni. Tanga umhoresa. Makadii henyu makadii. Mudzivana. Munozivana here? Ah, tizivana. Kosha ndiwe ndiwani Bvunza mudzivana. kuti ndiwe ani mudzivani. Baba tingazivana. Inini ndinonzi Mathias Nyamuzingwa. Taurisa zvimbikana vanhu. Taura zvinonzwika nemunhu wese. Nyamuzingwa. Mathias Nyamuzingwa. Kana kuti Mathias Faria. Sign Faria. O sign Faria. Alright. Kani kuchitika pano iyi wakatiziwa. Nyaya iri kuitika panapa wamanikidziwa here? Tabvunza bvunza. Pomero zviri kuitika pamino mune kumwe kunyunyuta kwamuinako. Aiwa, handikanyunyuti nokuti inini Kosha dzawani. ndaona Bvunza kuti nezvani. nevana Ndezvani zvinhu izvi? ndezvangu. Ati hanzi nezvako. Hanzi ndezvako. Ndezvangu inini. Ndezvenyu. Rifridadi. Chokwadi here? Aiwa kunama. Aiwa kunyepa. Mai ndikunyepa ndoti kudii nazvo zvinhu zvabva mumba mangu. Zvachokopone zvinhu izvi. Zvabva kupi zvinhu izvi? Iwe mukusha ndidzawani. Bvunzawo kuti ndezvani. Sabhuku yepadhuze. Bvunze ndezvani sekuru. Ndezvangu inini. Iwe mukosha mwana wako. Iwe sabhuku bvunzawo mwana wako. Mudhara zvinhu izvi. Ndezvangu inini. Mukosha kuti wanyeperewa. Bvunza kuti wanyeperwa here? Nyeperewa here apa? Aiwa, handina Kana pane pari kuona Kana kuti pane pasina kuona zvakanaka. zvabuda mumba mangu. Mo kosha mwana wacho. Bvunzawo mwana wacho. Mangu. Ko shamwari Ndaenda kutora inini. wazoona ndi Wazviona zvakanaka here? Amdara wataura kuti ndechawo. ndiri. Akunyeperewa. Aunyeperwa here? Tadziwe. Tendavana tadziwe. Udapata mankwara rachitirani. Wakabata mushonga here kana kuti ukaita sei? Ya mushonga wanonzi wanga uri wokutsigira pamba. Ai ai. Ndakabata mushonga Inde. wokutsigira pamba. Chani chachachitika pamuyi. Chii changa chaitika pamusha kuti ubate mushonga iwewe? Mhuri yangu taasingagari musha. Nemwana wangu mukomana kana kuti aroore. Yaichita tani. Yaita sei mhuri yako kusagara mushe kwacho? Ah, mukomana wangu umwe asvika 30 something years kana kuroora kana kuita sei. Paribe. Basa ndere doro kupera. Uyezve vamwe vakaroorwa uku dzimba dzacho Dzukimareni bwino. Kana kumumbira muchi. Vamwe vacho vari kutaundi uku kurwarawo. Saka iwe na tiyu Tasvu udapatiwa paufiti, udapatiwa pachani? Saka iwewe sekuru Tasvu wakakubata pahuro here, wakakubata pachii? Vakatibata nechinhu chacho chingwena ichocho chokuti ndochaishandisa chi vana vangu. Chavani? Ndechani chingwena chakabatwa chacho? Ndechangu inini. Ndechangu inini. Mankwara udatenga kupona. Mushonga uyu wakautora kupi? Inini handichaziva sekuru nokuti vanhu vacho vakati wande wande wandakaita. Vamwe mapostori vaita midzi ndichingoisa hoko. Vamwe vacho handichaziva kuti ndekupi kwandakautora. Saka apa nkani yako lero kuti tana. Saka nhasi nyaya yako uri kuti kudii nayo? Ufuna kutsudzuriwa o ufuna Uri kupitira kuda kutsogoro na ufiti? kusunungurwa here, uri kuda kuendera mberi nehuroyo? Ndinoda kusunungurwa nokuti zvinhu zvacho zvakatondiomera. Kuti kana Uzifunani kupinda nazo kutsogoro? Hausi kuda here kuendera mberi uchigara nechingwena chako ichi? Aa, kana handichamboida kuchiona. Handichada kuchiona. Saka kureva kuti lero ufiti wasiya lero. Saka zviri kureva kuti nhasi uroyi wasiya nhasi here? Ndizvozvo sekuru, ndizvozvo. Kutaura kwakuchita kwakakatiziva o uribe. Kudaira kwauri kuita kuwamanikidzwa here kana kuti hauna? Kwete, handina kumanikidzwa. Ndikudaira nemwoyo wangu wese. Ukumva yonkani yomfumo. Muri kunzwa here changamire nyaya iri kutaurwa nemwana wenyu vana? Mwana akatawira patsogoro pavanhu umpa unoita dani? Mwana akaposa mutete pamberi pevanhu anorohwa here, anoitwa sei? Anoregererwa sekuru. Uyu adapata mangwana nakusaziva. Uyu akabata mushonga wakaipa nekusaziva. Zvindu kusanduka zvindu zvakuvhevheru munyumba zvinyankoko tamwa teriteri. Mishonga yake akabata ikapanduka ikatanga kurarama iri ngwena mukati memba make ichibatisa mabasa akaipa kumhuri dzake. Mungafara? Marinzwa shoko? Ndanzwa sekuru. So kana imwe ndikumbura kuti mutete chikurupa o mutsudzurewo nawo kuzomufungira chakuipa kutsogoro. Saka nemiwo changamire, sachangamire muri kukumbirwa natateguru kuti semwana aposa mutete mupfavirewo moyo, musazomuomesera pakurarama nepakugara semwana anga akabata mishonga ikaipa. Ndizvo changamire? Zvakanaka isekuru. Tatenda. Anoregererwa. Ukadachena vanhu bwino patsogoro. Chabwino ndokonokare pansi. Zvakanaka muzukuru, dzoka hako nekuko unogara pasi. Uyu ufuna kuti mupase mankwara kuti apite akasamba na mbumba zake dzese mamva?